Banda vanozikanwa nekubatsira vanhu vari n'anga kunzvimbo yeStone Ridge. Gogo Banda vanobatsira vanhu sen'anga. Oyo wagwan salibonani bizo lami DJ Sparks. Tiri panapa patinenge tichikupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika zvinochitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Tinoenda zvepanapa tichizviripota. Even sometimes tisiri kustudio kwatinenge tiri koko tinongomeka sure taona kamukana kuti tikurukure nemi titaure muzive zvinenge zvichiitika. Like nhasi papa ndiri kuSouth Africa but tichangobva kusvika muJoburg right now and apa ndangoti no nango mvura iri kunaya zvayo ngusound unenge ngatidhakwe but still ndinofanira ndiripota nyaya iyi kuti vanhu vazive zvinhu zvinenge zvichiitika because zvinhu zvinoshamisa zvinotyisa kuti ukaona n'anga dzakusvika pakusiya zvinenge dzichiita dzichiteera Mwari, zvinhu zvinofadza, zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinokatikamadza, zvinhu zvinoita kuti vamwe vanhu vakazvionawo vakazvinzwawo vanogona kuita dzimwe pfungwawo dzekuti zvakadai zvangatichiita zvega tizvisiye. Saka vhidhiyo ndaona kuchechi kwaProfet kuda kwaShe Jose Gogo Banda inova n'anga ine Mukurumbira kusaidi kwekuHarare South kuzasuku ndiko kwaine Mukurumbira yasvika pakuti izvo handichazvidi saka yatendeuka. Vhidhiyo yacho kuti murione ndinobva mumakomenda ndipo mafungiro enyu ezvamunenge muchiita. Aiwa kune zvamunenge muchiita mafungiro enyu emaona amunenge mazviita kuti iwewo chinokutarisa kutendeuka chiyo vana munhu anenge aine machira aine mishonga yaanoziva nechii achisvika pakudhisaida kuteera Jesu iwewe ndiwani zvako ungazorambe. Saka nangoona kunge this video inonanga kumotivatawo unonanga kuti kana ndichiita zvakadaiwo Mwari vanongotida takaita se takadaro tachigaya iwewe unongoitosvuta zvako mbanje Mwari anotokuregerera kana Mwari achiregerera n'anga. Saka takwadze vhidhiyo yacho mobva mariona mobva komenda kuti risei wayo. We have Gogo Banda here, a well-known traditional healer. You can come forward. Yes, I was saying this is Gogo Banda, a well-known spiritualist or traditional healer all the way from Stone Ridge. She's well-known from countries in Southern Africa, like South Africa, Namibia, Malawi, and Zambia. She has some clients there who usually come to Zimbabwe seeking for assistance in the spiritual things. She came here, man of God, with an issue of a son who was mentally challenged, even though she was a traditional healer. When she came here, the son was prayed for and he got well. She's actually saying his son now is working for her, is now receiving some groceries, things that were no longer happening in her life. So she came here and the son was prayed for. So the clients now came to her house to seek the normal and usual assistance from the traditional healer. When they got there, she said, I'm no longer doing those things. Now I'm going to church. I will take you to church. Wow. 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 So she's here, man of God. She actually carried some of the stuff that she was using during the processes of the spiritualists. And the lady here, who is standing beside her, she can actually confirm that she was, or I can say she was, one of her clients who came seeking for help from Gogo Banda. So I would want to hear from here, kuti tinzwe kuti mama, zvamaiuya kwaGogo Banda zvii zvaitika uye mauya pano nenyaya yei? Gogo Banda ndaivaziva semunhu anobatsira vanhu. Saka ndakaendawo rimwe zuva sen'anga. Vanobatsira vanhu sen'anga. Okay. Ndakaendawo rimwe zuva ndanetsekana nemurume wangu achiita zvekudhakwa. Saka ndaida kuti asiye doro. Saka ndakazoenda rimwe zuva sanzi inini izvi ndakasiya izvi. Nini ndakunamata. Ndoda kuti ndikutorei tiendewo. Dzimweni mhepo dziri pamurume wenyu dzinogona kutaramuka nekuda kwekutienda kwenyu kwamunenge muchiita. Ndakazvinzwisisa ndikazvitambira semunhu anoziva Mwari. Ndakatevera ndikauya kuno ndikaona Mwari vanoshamisa chaizvo. Ndosaka mationa ndiri pano. Give glory to Jesus. Tiomberere Jesu maoko. So
Alright, tina gogo vari pano vanonzi Gogo Banda vanogara kuStone Ridge. Gogo Banda vanozikanwa nekubatsira vanhu vari n'anga kunzvimbo yeStone Ridge. Gogo Banda vanozikanwa zvakare even muSouthern Africa kunzvimbo dzakaita sana Namibia, South Africa, Malawi, Zimbabwe and Namibia and Zambia as well. Vanototaura kuti pavanga vari kuSouth Africa nekuda kwebasa ravaiita iri vakatoofewa imba. Izvezvi as we speak vane imba kuSouth Africa. She was also given a kombi as an appreciation emabasa avo eun'anga avaiita. But chakaitika ndechekuti mwana wavo akazorwara nenjere, mwana mukomana achirwara nenjere. Ari pano here zvakakosha kuti tione mwana wacho mukomana. Okay, man of God, tavabvunza vakati asara aenda kubasa. It's all right, thank you. So mukomana uyu hanzi akuenda kubasa. Suna auya pano akabva anamatirwa ndobva aita zvakanaka hachapengi. Saka akutoenda kubasa. Gogo vari kufara kuti mwana wavo akutovachengeta nekuvatengera magroceries chaiwo. Saka ivo vachiita mabasa avo kudaro vazouya kuimba yaMwari. Vakadzokera kuStone Ridge vanhu vachizouya kuzotsvaga rubatsiro sezvavajaira. Gogo vanoti inini handichaita zveun'anga, regedzai ndinokuratidzai kwandakuenda kwakadzikinurwa mwana wavo munova muno muVictorious. Itamere kuna Jesu. Maoko anoshamisa. Tiomberere Jesu maoko. Wow, this is amazing. Glory be to Jesus. So mama vari paside vanga vari kutaura as a confirmation yekuti vaitoendawo but vazosvika ikoko vakaudzwa kunzi ndakuenda kuchechi. Vanhu vari kumberi kwese kunoku vanolinga nekuzivana naGogo Banda. Yes. Clients are Gogo Banda. Yes, they are clients. Ndizvozvo baba. Shambiza aiwa imine Messiah Osha Shambiza. Amen. Thank you. Because of our time, people of God, are we hearing this? People, they've gone to Gogo as usual. And Gogo said, oh, I'm no longer a Sangoma. I'm even going with some of my things that are left to surrender them. Let me show you where I got the light. Ukaona simba ra Mwari rotendeutsa vana godobori vana mazvikokota zita rake anonzi Jesu. Hallelujah. Oh yes. Haisha ona maklaya zvichokwadika ukaona kwanzine newa mama aenda unoti handei ndio kana nganga yedu yakamboona kureva kuti apa yakazoona chiedza chaicho chaicho. Oh yes. Gogo maita zvakanaka. Gogo magonesses. Ngatimboomberere zvaitwa naGogo. Gogo was saying a clients from Botswana, they are also amazed so that they are coming to Zimbabwe to see kuti kwakuenda Gogo ndekupi, because vanga vachifanira kubatsirwa naGogo. Saka ma clients avo ekuBotswana, they are actually coming to Zimbabwe kuti vazowitnessa kwakuenda Gogo. Itamere kuna Jesu. So she was an international person. Wow, but she chose the right path. Amen. There is only one way. Amen. And that way is Jesus Christ. Oh yes. This is amazing, ladies and gentlemen. We can do better for Jesus. What we are doing, we can do better for Jesus. It's amazing. Sangoma saying, let me go with you. I'm surrendering my things. Iwotuudza kuti uri kuya kunoku kune muruya uri kuramba uchitya. Prophet, ndakaendwa nezita rangu akati, ndakaendwa nezita rangu akati. Gogo vari kuona kuti ukune simba raMwari.
ngedza ndinosarende upenyu hwangu kuna Kristu. Wondiudza kuti wewe unoramba uchiuya panapa semwana weVictorious usingarovhe maSundays zvigoramba zvakadaro unonyepa iwe wazviita. Gogo tinonzwa kufara nditi. So can we see some of the things, some of the few things? These are some of the things. Some of them they are okay. Can you just say? This was a witch doctor that we can see. She was practicing all these things and she came to surrender herself to Jesus. She also came with her clients, saying, my clients, I'm no longer doing what you used to do. My son was healed from mental illness. Yes. Let us go to where I got my healing. That is to Jesus. Can you watch on our screens and see some of the stuff that Gogo has brought to surrender in the house of God? She has been practicing as a sangoma in Stone Ridge, but we are seeing her coming to the house of God and surrender the stuff that she has been using in doing the practice. Wow. Saka Gogo imama kuda kutera Jesu. Uda kutera Jesu. Amuchada zvese izvi. Aiwa. Nekuti maona kuti muna Jesu ndiye mune upenyu. Ndakatanga kuona kurarama kwemwana wangu. Ndisingachengetwe nevana. Asi kubva kuuya kwavaita kuno kwaiwa ndakabva ndaona kuti kune ruoko rwaMwari. Avacharwari nenjika here? Haacharwari. Seeing Gogo here testifying that she wants to surrender everything that she was doing. Saka mwana wenyu airwara nenjika here Gogo? Yakabva kuSouth Africa apiwa madrugs. Iye aiti ndakapiwa kuno kwavaiita ikoko. Kwakazokonzera kuti arwari. Kurwara kwakaita kurasika njere. Ini ndichirapa kudaro ndikazama kuti iwe ndikurape. Airamba aita aiwa handidi kurapwa, handisi kurwara. Ndakazomuti kechitatu kati ngatiendei kuchechi. Haana kudiitisa naro. Takabva tauya kuno. Ndokunamatiro mwana iye apedza kunamatiro. Akabva ati next week tiri kuenda tese kuchechi. Zvino akabvaona basa. But imi muri kufara kuti mauya kuna Jesu. Wangu tiri kufara. Hey. Pana kufara una Gogo avo. Sumzaroko wave your hand like this kana uchifarao kuti Gogo vauya kuzosarenda kuti ndanga ndiri ng'anga ndauya kuzosarenda zveung'anga zvangu ndauya nemaclients angu kuti handei kwandakaponera. Vakomana imi Mwari ngavakudzwe mani. Ngatiombererei Jesu maoko kani ngatiombererei Jesu maoko. Thank you Gogo. Uyamfuga menyu apo. It's all right, it's okay. Simse maoko enyu Gogo. Taishe Jesu. Tinyararei. Tinokutendai. Nokundisunungura. Kubva nhasi ndavakukuteerai. Ndasiya mabasa andaita. Kubva nhasi ndakuteera chiso chenyu. Ndinokugamuchirai. Pindai muupenyu hwangu. Nyoraiwo zita rangu mubhuku reupenyu. Handichadzokeri kumabasa akare. Ndava kunamata nezita raJesu. Amen. Tiite mheremhere kuna Jesu nekumufarira. From today, in the name of Jesus Christ, you are free. In the name of Jesus Christ. Sunungurwa inezita raJesu. Kuvanas. Muzita raJesu. You see, Gogo is crying with joy. In the name of Jesus Christ, I pray for you. From today, you are free. You are delivered. You are starting a new life. In Jesus' mighty name. Amen. It's done. Thank you. Oh, you can do better for Jesus once again.